Jetro, uya pamberi pedare ramambo undipe pfuma yangu uye wobva wajekesa maererano nemwana wangu uri kushungurudza kuti vanhu vari kuti pane nyaya yekushungurudzwa kwomwana yemukati imomo, asi chikurukuru chavataura ivo ipfuma kana kuti ipfuma yavo yavari kuda kwavo kuna Jetro, asi vachiti kugara kwavo kwacho kunenge kusina kuti nakuita. Ini nyangadzi yangu achindipira panyaya yake ari kuti mwana akaroorwa 2023 kubva 2023 asugara zvakanaka akanzi akatoya achitorwara kurwara kwaaita akarwara achirwara anga aine siki yanga ainaini batora ndiye akatomurapisa anzi anogara achinetsana panyaya iyo uyezve haana kubvira muroorera saka iye ndikuda pfuma yangu chete saka handitini ndinozongomusainirawo. Alright, mama kuwanza tumoti mashoko ukasiyana nechi nezvakudzwawo nemuda kurasisa vanhu inyaya yepfuma anaika nekuti awasikugasana zvakanaka nditi right hande yemukoma inini mukadzi wangu dhera akandiudza kuti mangwana atezva varikutokita se akaenda kupira dare iye vati no ngavasaende ikoko kupira dare ndikuzvisisa chatanga natengesa foji ndono ndakaita se vanenge tangesa foji Utaura kuti pfuma uri kuiziva ndopfuma utenda kuti ibhadhara aiwa hande patava nyaya mbiri ka patava nyaya yepfuma waipfuma handika nekuti hamusugara zvakanaka nezvemataura ndonyaya iri pakiremuka nyaya iri kundikukure chokwadi pamberi mukadzi wangu mudzimai vangu tanetsana akabva kumba zvemuna February muna January 6 January ndoba akabva kumba achienda kumba kwasisi vake mutungamo aku mutunga igoro ikoko nyaya yakatanga kubvira mamba achienderera kwamutunga gori akaita ndonoka kubva kunyueri pari nhasi ari kutunga se ari kupa kwatezva kubva pamazuva akutaura iwaya akazombodzoka takawirirana takakodzoka nomukadzi here kuti iwo wana mwedzi ungariko kweni ukazomboendaera uchida kutera adzimai mutodzoka atera ngawalisa stero ukadzi yachiramba airamba akazomboya akagara 4 days vapaita independence vantu kumbira chindanzi namaindi kuindependence hana kuwe kwaikoko waiona kwawaiita uchiteera mudzimai wako patakatanga kuteera takagadziswa naatete atete vanhingaakuba atezva nyaya yacho ndeye yamaigadziswa isikubuda pachini chii chamaigadziswa nyaya yakabvira kumba chachenandiuziva ndekuti akabvira kumba kuti anzi vanonoka kubva kunyuye inyaya anganonoka kunyenge iwewe inini ndiwo nganonoka kubva kunyenge nyaya chiti yamakanetsana iyoyo nyaya yatakanetsana iyoyo kuti akasitaudza avo aingopa kurachisiya chisina kubva akazozisira asisaningiriko ndonyaya chete yamukabvira pamberi kuti anonoka kubva kunyuye kuda kunyuye ndokuri kuwinza siki pane ambodaro vairo ndokunganyumba nyaya yakada kuti ndibve kumba kwavo avo kandorora 2023 August mbakandorora ndamba kwavo ndichishuwa mba kwavo akandira nhamukadzi ende shuwa kwanga usina mukadzi ndichienda mba kwavo ndakagara ba 2023 chikagoro rinori ava vakaenda kutora mukadzi wavo wanga akamborora vauya naye kumba vakauya kumba inini handisipo ndanga ndadzosera mwana wasisi wangu andaiga naye kane 4 years ndichidzoka pamba ndakasvika kuona pane mukadzi wavo wanga akamborora
pandakadzova kasisi ndakasvikira mashops kwanga vari ava vane mukadzi wavo vachitamba sunuka mubhavo. Pandabvunza kuti chii chikuitika panapo ava vakanditi miri kutaura shure nguva dzanzi tiri kuma3 ndakamira nguva svika zuva ranyura ndichimira kuti ava tizotaura ndizano kuti chii chiri kuitika ende akurongei nezvavaita handiko. Ndakamira inini kusvika kuma8 ndakuti ava handei kumba titaura nenyaya yemukadzi uya uya uyu. Ava vakandishungurudza murodhi. Ndakatara muromo kuti iwe Pretty wagona kuzobva 2023 ndakaroora 2024 ndakabvisira $500 zimbabwe. Kudzoka mashoko taura nyaya dzatikuda ndakaendera kumba nokuda kwokuti uyu zvanga achiti hana mukadzi pandakazoona atora mukadzi wangana ndivashungurudza nemukadzi wanga naye kubva kuma8 kusvika kuma2 dzeusiku apa mvura ichinaya. Akandirova kuti wataure chii kuno mukadzi wangu kuti wava kundishandira ndorore hosi zvakatamba kwenyu. Akandirova ndonyaya yakandisungudza kuti ndibve kumba kwavo iyo kuti akatora mukadzi wake akandirova pamberi pomukadzi wake kuti wataure chii kuno mukadzi wake. Mukadzi wacho achiriko here kana ndawa pandakabuda ini ndakasaidzira mwana akava kuti ari kupiwa asisiri vese kumba asisiri vese but wakabuda kwamusiya ariko ndakasiya vari vese manheru kuma2 dzeusiku vari nemukadzi vari vese vamudzengi nemashops ini akaenda kuma ndakava ndakamuka kuseni ndichienda. mukomana ukazhinji kana kuzvibvunzwa nemakurukota dzidza kutaura chokwadi ati wabvunzwa zvomukadzi ukaramba kuti hakuna wompa iwe ufanira kuda pachina mukadzi ndandidaenda ndadzokera niwana namboramba naye but takazorambana futi pari zvino hakusisina nokuti pamwe apashi pari ndochokutizwa ndochakutiza here ichokwadi hazvizirega ndinabvira kani ndichida kuroora mukadzi ndotozikana wakawanda. Alright, regaita zvinzwa zvese izvozvo. Alright, baba. Pamusoro Imite zvana here. nyate zvakabva muroora varume vari dumba manguvana apa nhau ikaitika yavari kutaura iyo shuwa mukomana uyu ainge akaroora mudzimai ndobva angosumuka ndobva akumoka zvokuenda pamiri panga anapo pakatsakatira akasumuka asina taudze neni for 3 months mudzimai iye ndingawanze ndo nyaya yacho zvadaro uyu mheni kuti angapindwa nomweya wokuyu mwana wangu kuti azoshedza mudzimai kana kusvika pamba haana nokuda kwomasumukiro yakaita pamba ndikati hatsike pano zvokuti muroora wangu aita zvokupanikira kuti ari kumba iva nditozvizira muroora wangu uyu kuti mudzimai ndakamudzingidza handina kumutendera kutsika payati. Chiri kundinetsa mai ndochokuti iye muroora wangu iyeyu anopikisana nomurume kuti anonomuka kuuya iye ndiye mumwe futi wokuti iye wacho kana ari pamba uyu vakaenda kumitambo yavoyo yavadzoke sekrismasi yatabva last year pamba nomunyina wanga ari pamba vakaenda vese kuchristmas independence ndichanyatsoutondera ivo vakasara munyina wavo akauya nomumwe muroora wangu kumba akasvika kunobika odya chikafu chabikwa naadzimai vangu iye asara ari kumutambo kuva kuti panyaya dzokumutambo kana dziri ndidzo dzavakapesana ise mufanana ipapa hapana munhu regai patapinda tirikuti isusu regai tifambe neclaim iri kutaura nhau yepfuma plus kuwasha obva ajekesa kuti ari kudii maringe nemwana uyu tipfuma kuwasha ataura kuti pfuma ndinotsvaga ndikutsvaga ndakaendesa foti kuwasha chijekesa manje kuti kuti kudii nenhau yemwana uyu kuda mukadzi here kana kuti wachada mukadzi kuti tirambe tichipedzera kuti kudini maringe yemukadzi ada kuti azive uchikuda mudzimai vakapoita vana meseri naye ambuya anzi nemuwasha nemurume wenyu imba yangu ichiri kuda nemudzimai wangu ichiri kuda mudzimai munoti kudii nemashoko kutaura nemurume wenyu anzi imba yangu ichiri kuida murume wangu nari apa uyu ndaita mudika ndepasagara naye saka uzviti vandosangana nazvo tozingana kana nevandogara nazvo vandosangana nazvo tinokwana magirlfriend tinowirwa magirlfriend vamba vakarwara ne6
manzi anondibuda pachena kuti ndozvaari akatora bhuku anda kuchipatara ndakatsedza kuchipatara nemutu wekuchipatara ndakasvika ndakabaya majekiseni akabvunza nesi kuti ijekiseni wari ramandibaya chii chamboitika nesi akatisanangudzira kuti ndozviri ndakazvinzwirisa asi pakatanga kurwara apa ndinevapepesha even kuchipatara ndakatuma kuti vaende kuchipatara pamudzenge pachipatara takakuenda kanenge kafomu akasvika pakupotora namanesi kuti chirudzi chirwere chisiri kupera akatiti nzvengei wero yadzokorera futi takaenda kudotito takaenda kunenge 3 akapopotorwa futi namanesi akati nzvengei handi kumangara takaenda kumangara takasvika kokuti takarapiwa takasvika pakudzera kubhiyaki ini ndakasvika kunzi zvonizvo hausati asvika chi 22 years hatikwanisa kuvhenekai chiendai kusurgery ndakatenga mapiritsi ndakarapiwa but hazvisi kupera ende chinonyanya kundidzimba ini ndane 3 years ndinaye hapana mwana but ndichitukiso chemagirlfriend yake wese amudani nayo sati anotwana kuti uri ngomwa uzvari nyawasingazive wese neanogara nakudhara wenu andanotwa kuti uri ngomwa uzvari Alright, ndanzwa kutaura kwenya amai pamuzi. Zvese izvozvo maizita nenye kuti imba ini maita. ndaishingirire Chirwere chauya mambenda kwaMudzengerere marapisana. Mambenda kwaDotito marapisana, maenda marapisana. Nechirwere chimwe chete ichocho changa chingobuda. Saka kuti izvozvo zviyauya nyaya yenyu kwadare kwamama. Ndaifungidzira kuti yangu aende kuti sigara pasi naye. Sizvambotara babangu kuti vakangofanana vanhu ava. Eji dzenyu kana mazere ndaura kuti muchiri vana vadiki moda dzidziso. Saka kana makaona dzidziso zvinoona kuti imba iyoyo inoona kumira yakaita kudaro. Tadi tambomuregerera futi uyu madzokedzana. Tochigara pasi tokurayirai mese zvinoitwa musha zvinoitwa imba. Munoti kudira sikana mumbomba mukana kuti mukana ndakapa pokutanga paakadana nasisi wangu wa97 ino 2007 akadana singo 97 vakaenda norara kumba ikoko ndakabata mameseji musikana mukadzi wakamuka kuzenda kamira kichina ndikubikira ini ndakagara kumwe kuti ndichitobika raisi pamota akandijunga-junga akati iwewe murume wangu chete ndinasha zvakanaka ende hatimofa takasiyana sungira imbo yako ava varipo takagara musimagara tikaita kana kudaira hana girlfriend acho ndijunga-junga ndakambobuda ndakambogadzisana sisi vangu ndakashingira ndakadzokera zvino hazvisi kupera ipa ndaneta kuti kuona madhokodheya zvinonzi mauya kutokudarira mambo ndati tadi kumbomupa mukana wekupedzisira sepangapamukana kutanga ndisvosangana neizvi zvezvo ndakuziva kuti hondo nokudzokera futi ndakusvosangana needzi chai saka eiwa ndendimo chitukisi changu ndichakureva magirlfriend yake ende inonyandirwadza wanzwa zvataura nemudzimai wako iwo watichiuda mudzimai dzimai tini handishada ndinokuda kumatambudzwa ndikusangana nawo ndakutya kuti ndau kubata chirwere ndinozofa ini zvinguruma ndichada kuti kudii zviri kwaari asi tini mukadzi wamida chiri kumuzi chii chaungagona kubatira kana mukadzi kana kuitira mukadzi zvinoita kuti aiwa mukadzi waona chimunda ndinogona kumubatira zvakati kuti asaenda chaunofunga kuti iwe ndinogona kuitira mudzimai wangu pamangadzore munhu ekachizvatezvara ndadzokera zvekare kudaro nochikonzero nguva ndoyati tidye ndofunga pakudzingiza kwandikaita mukadzi kuroora wanga chizoya kubva kumutunga gori ndofunga pakashedzwa sadombo vakaita darirawo panozvo vakawirirana ramangwana muroora akandioneka achiti baba ndamunotora bhendi yangu kumutunga gori muroora mukuda kuenda takazonzwa munhu aakubasa kumadziva inini pachezvangu sadombo ndikasimuka personal kuenda kuna mukurunga iyi ndivati munoenda mukurunga yamunhukadzi vanhu vanaduwe ndaona kuti tikaregerera imba yevana vainogona kuita sei kuputsika ndakakurukura nemukuwasha namukurunga idi yangu akanditi uyu ngaateere kune mukadzi wake ndikati kwete mwana wangu uko haakuzivi zviri kwahaazvizikani mwana wangu achienda kwachikuru mwana wangu anoziva pano iwe mukurunga idi yamushedza mwana wako auye pano kana auya pano mwana wangu anouya of course shuwa ambuya wangu akauya akashedzwa uyu akasumuka kubva kumba nomuzukuru wake vachienda kunyaya idzoti ndopa akadzoka achitaura kuti baba varoora venyu vakati
Awathandini. Wapiwa kukule nonzi kukula nakupiwa. Ndo kama ina seeds la kushika ipapo. Wabeno tumanya lo munhu alusungwa kwenda basi na kuita tunokura pamudzi bozi mbaya kupara. Anzi ndio mnapata mudzi ndio kwasa kubadilika. Ndabona ngataura. Aba baba kutara kuti vanondida kubasa ndikunyeko. Azvipere ndotori mugariro. Nakambomutsiwe nakati shuwa zvinowani. Ndanazi pakasimuka roko. Ndana unomeka kusikana pakati. Mukwashanga nakana chitazana. Kana kurunda nakana problem ya vanhu vanoziva naravira ndini asi kwachanyanya rwadza nenyanya rwadza mwana uyu ana tete asapinde pamberi perodzo vana vaitwa namwana wangu chitutsi kanyangana izvozvi mukutaura tekanamashaka kuti arafaapusaipo saka nakadzoka nagaraanyacho kuti handimba kuti nakadzoka hapana achakuda tese natakwa ndiona pakwenu nenyanga yadzimba nomwana adzimba mwana uyu ana atete Romerai atete acho ndava. Vavi? Yo kunga. Aiwa. Iwe. Galabasi. Kuno mupurisa kawo. Panonzwa kumzazi kutaurika here ka. Iva kutodzera tindwa. Atide izvozvo kuno. Ona kuti gai ngwede apa. Imba yachatomira tatora kada kuimane kuti yachamira. Iwo mukumanga ndichikuda. Chinoratidza kuti une natero murume chii. Pasora nditaro badiri pasora. Murume nchada kuweza kushunguru. Iwo wera. Atezara we. Remkoma gawe. Amboramba na murume uyendiani. Mimi mawaya makamera sababani. Munotokudina bwedzo sama muimba imire asa ndaona kuti zvaramba munotokudini anga ndichada murume. Mukaona nyaya dzakusvika kuno ndokugoma kumakomo kupedzisira hakuna kumwe kwatichaenda inina zvokutsaura wataitwa nahanzvadzi yangu hanzi inini changu ndakangomira kuti ndingoda pfuma yangu yekuroora kwemwana wangu zvimwe zvese zvanzi handikwanisi kutaura Kunazvo. Baba. Makamesa mukoma muri baba kare. Kabedza kuti imba imire ivana asi taona kuti kana pachimanikidzi haichamira. Munoti kuti muroora wenyaya ichada. Ini ndi muchidimbo ndikangoti kazhinji imba inomiswa nevanhu vanenge vari mumba. Saka ivo ndo vanozivawo imba yavo kuti vaitadzirira. Sokutaura kwavari kungoitawo pachena kuti vaitadzirira. Ungoteerera zvavari kutaura ivo. Tingapedze nguva. Chiende pane murume wenyu mugomamupa gupuro. Mugomati bengi kubva nhasi. Ndakuramba mudarama mudoti nekuda kwezvikondero zvinoti ndandichapinda. Yochienda kuna baba kuti baba kumurora kwenyu ati achakuda. Kuna baba. Iwa. Numbira wakuna baba una mkono. Kumurora wenyu. Zvakareva kuti ngwede yapamba vanhu havarambana zviri pamutemo mudare ramabodoti. Zvareva kuti musikana uyu asunungurwa kana kazodzi akuwanikwa nemwe murume asunungurwa. Asi tambodzoka pane pfuma yazviri kudiwa. Pfuma yamamuchida mamuda pfuma yakaita sei yamamuda kumukwasha.
hakuna kana chaakabvisa ndiye here akatanga kumukanganisa akamubvisa umandara. Sazvareva kuti panoda zvisungirwa, panozoda mombe masungiro, pouya mbudzi dzinokwana kuti aina nemachira. Machira anga vari kupi wemusikana? Muda machira mameters mangani? 20 meters dzerudzi dzemazambia rejava. Sekretari muri kunyora here kubaba? Muda gumbeze, muda mari yekusondesa jira dzinoda $40 yenhengi yekusondesa. Amai mari yegumbeze inotsitsa gumbeze. Mapurisa. Amai mari inotsitsa gumbeze inoda chimari $50 yakawanda. Muchapiwa 30. Saka zvingambocha. Panoda mombe masungiro. Pada mbudzi 4. Pada machira 20 meters. Jira rejabu negumbeze. Nemari yekusondesa machira wayo $40 ne$30 yekutsitsa gumbeze. Ndochite pfuma yako yaunofana kubhadhara. Wazvinzwa? Muyairi zvinhu izvozvo. Parizvinini kuti nditaure zuva. Zuva unasi wamekuwataura ndaishini ndichingambo ndimirira ndikuziva ndakaendesa tokodya kwangu ndichamhanya ndinoisa pfuma. Saka uchititaurira manje ndikuziva urongwa hwako. Ujati ndiwe kutokana nogona kupedza kana. Tikuzviziva kuti makiwa dzanga achiwanda, tikuziva kuti anzi mari ishoma hakuna, zvese tikuzviziva asi pfuma iri kunzi iri kudiwa. Tokupa nguva yakareba sei? Adziri madhiposita inenge mafuro anenge avharwa kare kare kawo. Handi akutovharwa mafuro. Tokupa mwedzi yakawanda zvadii. Imberi yemwedzi mumwe chete toona kuti pamwedzi anenge avaine chi unonotsvaga zvaunenge wawana kuti mambo ndozvandawana izvi. Baba munozodzoka panopera mwedzi mumwe chete mopiwa pfuma yenyu munhu. Zvinonzwika. Pane machira, pane gumbeze, pane mbudzi, pane mombe. Hamene kuti achaya nechizvo achaya naka chichema kuti ndozvandawana pamberi pamambo. Mune chimwe chekutaura baba? Asi kana mune chimwe chamwari kutaura? Hamuna chimwe zvinhu zvakasara kumba ikoko here zviri kumba? Kana njemari ndakamupa mudzidzo ndinamba $60 achita mari yekuti nditenge huni kana mari yekuti nditenge $60 nebasi. Then kumba ndinozvakashandawo tese. Ani mombe akatengesa mbizi akatengesa musiku, mombe akune 2 akuti pasara 1 akatengesa namusiku. Kana zvakawanda muchida kuzobatsiridzwa zvatambotaura patosheni mupropaje zvimwe zvinhu munhu yako kuti munobata sekretari. Motaura ndada kuti batsiridze kuwana zvinhu zvedu zvatinazvo zvishoma izvozvo. Aniti? Yatopera mene mamuda ku Yapone panga mchida kubvunza kadiki-diki. Bvunzai. Panga ndida kubvunza ndepekuti uyu mukomana uyu pane mari yanga akaendesa pana Atezvara haipinde pachikamu ichocho. Iya chotopinda. Vanhu varambana vanhava. Inogona kunge yanga ine zita here payakabviswa. Handitakapinda masungiro mombe inongodiwa masungiro. Mbudzi dzinongodiwa, machira anongodiwa. Maije tsuro harina homwe. Mouya